mukomana akambobatwa apa mabuildings ezesa aiwa vari pazinasu meeting aiwa tonzwa kuti achibatwa zvekare aiwa nethe regime oya achisungiwa paairport. Sanapinda mashoko abuda nyongwa muzana nhasi kuti bo subscribe or like kuti on the bell icon. Tipina mnamoni kwa mchinzi. The Zimbabwe National Students Union is NASU says its president Emmanuel Sitima has been arrested at the Robert Gabriel Mugabe International Airport after landing on a midday flight. Charges are still unknown at this time. Vakomana pakashata. Tirikuona kuti vakomana vari kubatiwa. Toziva rather 4 vakabatwa zvekare paairport. But the end result takazona mapicture aiwa etosha, takazona mapicture eabduction. Vakomana vakarwa visingaiti. Tirikuona kuti zinasi kuripota kuti president wavo abatiwa achilenda paairport masikati machena zuva rakacheka nyika. Vanhu vakutoshamisika kuti chii chiripitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Vanhu vakutotyira kutoti end result yake chenge yakaita sei, achange akatochewa here pasina zvaaita. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi chashamisika vanhu, chashuka vanhu nokukwadza vanhu. Pindai mucomment section medu kuti mafungiro enyu. Musanga no subscribe or like kuti on the bell icon.